Vamos rimazi vamurisa ameno zvandofilaso ndikamuringa ndiringe ochiso maiwe yake meso ndikamutarisawo mumaziso nauyo mwana uyo ndinomufunga nyangwe ndirere mdiwa ndirere mundiwa kundiona kunyarara musati kupenga zveshuwa anondibuda bre ndiye wandoda mdiwa mundiwa ndiwo maiwe vana wandinodisa mdiwa nasi wondiratidza vatete inini ndokuratidza vatete nzeve dzako dzine metenete iwe uri mumoyo uri muninga ndaringa ini ndanongawo munhenga ndiwo wakasenga zvawakatakura ndozvaitaka ndigopenga ndinomufunga nyangwe ndirere mundiwa kundiona kunyarara musati kupenga zveshuwa anondibuda bre ndiye wandoda mdiwa ndiwo maive vana wandinodisa mdiwa ndinogara mberere ndikakuona unoita ndisekerere unoita ndipengeleke ndiwe wega unoita ndisekerere mdiwa wabuda munhangaininiwo mugota ndiri mujinga ndenge ndakaronda vanazondi ndivo vanondizvonda vanonyunyuta vana muchaneta ndinomufunga nyangwe ndirere mdiwa kundiona kunyarara musati kupenga zveshuwa anondibuda bre ndiye wandoda mdiwa ndiwo maive vana wandinodisa mdiwa nasi wondiratidza vatete inini ndokuratidza vatete nzeve dzako dzine metenete iwe uri mumoyo uri muninga ndaringa ini ndanongawo munhenga ndiwo wakasenga zvawakatakura ndozvaitaka ndigopenga ndinomufunga nyangwe ndirere mdiwa kundiona kunyarara musati kupenga zveshuwa anondibuda bre ndiye wandoda mdiwa ndiwo maive vana wandinodisa mdiwa ndinomufunga nyangwe ndirere mdiwa kundiona kunyarara musati kupenga zveshuwa anondibuda bre ndiye wandoda mdiwa ndiwo maive vana wandinodisa mdiwa Trimmers Productions.